Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchiShona. Iko zvino hapachina chikonzero chekupedza svondo rose usina kupinda chechi nokuti painopindwa unenge usipo kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi kuda wakanga uri parwendo kuda chechi yechrist embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara kana kuti unofarira hako kudzidza shoko ramwari nechishona ino ndiyo yave chechi yako chipinda tinamati Hareruya! Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo ndichivimba senguva yese kuti makagona kufamba nesu pazvidzidzo zverhapsody zvatinogara tichikutumirai izvo zvatinokukurudzirai nguva dzose kuti musadarikwa nazvo asi kuti munge muchizviwana muchizvidzidza kuti shoko ramwari riwande mamuri mugogona kukurira zvose zvamungasangana nazvo muupenyu shoko ramwari ndo chombo chatakapiwa tofanira kunzwisisa ipapo shoko ramwari ndo chombo chatakapiwa chatinoshandisa kukurira zvinhu rangarirai ishe jesu pavaka pavakaedzwa nasatani bhaibheri rinotaridza kuti shoko ramwari ndorega ravaishandisa kukurira satani satani wakaedza kuuya nenzira iyi uh, ishe jesu vaka vakamudavira vachishandisa shoko ramwari akada kuuyazve nerimwe divi akamudavira neshoko ramwari akada kuuyazve nerimwe divi akamudavira neshoko ramwari kusvikira aenda e, ndokukurira kwatinoita zvinhu zvatinosangana nazvo muupenyu zvinotsvaka kutikanganisa miedzo chirwere muedzo e, kuda ungawana rimwe zuva usina mari inokukwanira muedzo muedzo pakudii ndisatani ari kutsvaka kushandisa chirwere ichocho kana kushandisa kusava nemari ikoko kuti akubvise pana mwari akumanikidze kuti upedzisire wakufunga kuti e, kuda unofanira kutsvaka batsiro yako kumwe kunhu saka muedzo unenge utori muedzo iwoyo saka nzira yakashandiswa naishe jesu kukurira miedzo ndo yaunongoshandisawo kukurira muedzo iwoyo wechirwere iwoyo shoko ramwari ndo raunoshandisa kuita zvinhu zvese izvozvo zita rangu ndoitwa brighton ndichitamba mufudzi wenyu pamhepo ndichitenda mufudzi chris nokuda kwekutiwanisa mukana iwoyo kuti tigone kunamata pamwe chete tichidzidza shoko ramwari tichikurudzirana pakunamata kwedu hareruya Ndinoda kutora zvekare dzidziso yedu kubva pazvidzidzo zveRhapsody zvatinotumirwa naMufudzi Chris. Kwanzi vanoda kuti ukure. Mwari vanoda kuti ukure. Havadi kuti urambe uchingori mucheche. Havadi kuti urambe uchingo usina zvaunoziva. Bhaibheri rinoti kwanzi Muna Hosiya yechina ndima yetanhatu, vanhu vangu vanoparara nokuda kwekusaziva. Chinoita kuti vanhu vakurirwe naSatani, chinoita kuti vaparadzwe, chinoita kuti varware, chinoita kuti vakundikane muupenyu, Bhaibheri rinotitaurira inyaya yokuti pane zvavanenge vasingazivi. Kange une chausingazivi unogona kukurirwa. Tatotaura nechekare tichiti Jesu vakakurira Satani e, nemiedzo yakanga yaunzwa nasatani vakakurira vachishandisa shoko ramwari deno jesu vakawanikwa vane zvimwe zvavanga vasingazivi pavaibvunzwa nasatani ndopavaibva vatokurirwa ipapo vachibva vatozoparadzwa ipapo asi vakawanikwa vachiziva kanzi fugama unamate vakati kwete unonamata eh, jehovha mwari ndiye uga unonamata iyeye Vakati ita zvakati Jesu vaka vakawanikwa vane shoko rokudavira naro vachizvitavira naro. Haleluya. Saka e, ukasakura ukasa shoko raMwari rikasawanda mauri ukaramba uchingori mucheche asingazivi shoko raMwari zvinhu hazvikufambiri zvaka zvakanaka. Vakorose yetatu ndima yegumi nenhanhatu kwai shoko ra ra ramuponesi rinofanira kugara mamuri rakawanda harifaniri kugara riri shoma rinofanira kugara mamuri Rakawanda. Kureva kuti chinhu chaunofanira kudzidza kudarika zvimwe zvinhu zvose panyika pano ishoko raMwari. Nokuti vazhinji tinonyanya kuverenga mapepanhau kudarika shoko raMwari. Tinonyanya kuteerera makuhwa emunyika kudarika kuteerera kwatinoita shoko raMwari. Hareruya. Tsamba yechipiri yaPita chitsauko chetatu ndima yegumi nesere kwaya asi nyasha ngadziwande mamuri muwedzere kuziva Ishe wedu naMuponesi Jesu iye akakodzera kupiwa kudzo yose yevamwari vachiipiwa ikozvino nekusingaperi ndapedza. Hareruya. Kwanzi une pawakanga uchiri mudoko uchiri kutanga kurarama upenyu hwevamwari. Minamato yako yaikasira kudavirwa panguva iyi, asi iko zvino yava kuita sekuti haichakasiri kudavirwa. Wakambotsvaka kuziva kuti sei zvichidai here? Kuda waisatomunamata nomazvo asi Mwari vaingokudavira zvakadero. Mweya wako wakanga uchiri mucheche ndiko kusaka Mwari vaikudavira kudai. Hareruya. E, vakati wandei vano vakasangana nezvinhu zvakadai vanozviziva zvikuru sei vatigarei pakunamata vakaponeswa vane nguva yakati rebei vaponeswa e, saka vanenge vakunetseka kuti ah, sei ndaimbositika ndikanamata kudai zvinhu zvangu zvotomhanya zvotokasira kuitika asi iko zvino ndinonamata ndichanamata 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 asi ha ah, zvinoita sokuti hapana kana chinhu chinombokasira kuitika Hareruya. Asi regai tinzwe mufudzi Kristu achitsanangurira kuti sei. Kwai imhaka yekuti wakanga uri mucheche saka zvimwe zvinhu Mwari vanga vasingatariri. Waigona kure kuita mhosho mukunamata kwako. Waigona kutaura mashoko asiri iwo asinganyatsiwirira neshoko raMwari. Mwari vongo vongoti haiwa muregerei regai regai awane zvaari kuda. Kwanzi Mwari vaikudavira havo kwete nokuti wainamata nomazvo asi vainzwisisa kuti wakanga uchiri kukura. Saka vakanga vari kukupa mukana wekukura asi havadi kuti urambe uri mucheche. Saka vane minamato yavanozorega kudavira, iyo minamato iya yaunenge usiri kunamata nomazvo. Vanoda kuti uyaruke, havadi kuti urambe uchingorarama nemukaka. Izvi ndizvo zvatinoona Muna VaHebheru yeshanu ndima yegumi nenhatu inoti, Nokuti munhu angararama nemukaka hake, munhu uyu anenge asati ava nyanzvi yekushandisa shoko rekururama, anenge achiri mucheche. Hareruya! Saka kwanzi vaingokurega uchitaura zvawaitaura asi vasinga vachingozvisiya zvakadaro nokuti vaiziva nokunzwisisa kuti wanga uri kukura vaikupa mukana wokukura iwe asi vanozosvika pavanenge vakutarisira kuti wakura wakuziva havarambi vachingodaro makore gore rese makore gumi makore 20 vachingokusiya wakadaro unofanira kukura ibasa rako rokuti ukure ndiwo unofanira kuronga kuti ukure nezvaunofanira kuita ivo vanokubetsera vachikutungamirira kuti usangane neshoko ramwari rinokubatsira kukura e, ndosaka usingafaniri ku, kushaikwa paminamato nepanodzidziswa shoko ramwari e, haufaniri kushaikwa saizvizvi tokutumira rapsody usashaya hanya naro nokuti panenge kutoshaya hanya naro mwari vari kutoverenga kuti ndakakupa rapsody musi wakati ndakakupa mukana wekuenda kunonzwa mharidzo musi wakati ndakakupa mukana wekudai musi wakati vari kutoverenga kudaro vachiverenga kudaro iwe uchingonzvenga mikana yese iyoyo wozosvika pamwe paunoti aa zvinenge zvaita chiregai tichinyatsoshanda nemirayiro chaiyo chaiyo kwete zvekuvharana zvatanga tichiita hareruya kwai iwe ungava uri kukura muna muponesi Mwari vanobva varega kukubata semucheche. Vanobva vatanga kukubata semunhu mukuru. Saka haufaniri kuramba uchataura zvisina basa. Haufaniri kungoteerera zvinhu zvose zvose. Haufaniri kuramba uchi, uchafunga zvisina basa. Tiri kuudzwa zvinhu zviviri apa. Kwai paunenge uri kukura haufaniri kuramba uchateerera zvinhu zvose zvose. Kuna vamwe vanhu vasinga Vanofunga kuti vanofanira kungoteerera zvinhu zvose zvose. Vanofunga kuti vanofanira kuteerera dzimbo dzese dzese. E, unosvika pamwe Mwari pavanenge vachiti aiwazve hauchagoni kuramba uchangoteerera dzimbo dzese dzese. Waungotora dzemunyika uri kungomhanya nadzo dzisina zvadzinokuitira pamweya uri kungomhanya nadzo aiwazve. Zvimwe zvinhu unofanira kusvika paunozvisiyawo. Kwai haufaniri kuramba uchingofunga zvese zvese. Zvimwe zvinhu unofanira kuchibva pazviri. Rumuka. Mwari vanoda kuti urumuke, havadi kuti urambe uchingori e, mucheche anongofunga kuti anogona kungorarama nenzira ipi zvayo e, zvinhu zvongofamba zvakanaka. Wofunga kuti unogona kuramba uchingodhakwa, uchingosvuta fodya, uchingoita upombwe, wofunga kuti zvinhu zvichangoramba zvichingofamba zvakanaka. Hazvigoni kuramba zvakadaro. Mwari pane pamwe pavanozoti aiwazve e, wadii kuchiitawo kuchiitawo somunhu mukuru tichitangira ipapo. Hareruya. Kwaunenge wava kufanira kunatsa kunzwisisa magwaro, unenge wava kufanira kunamata nomazvo, unenge wava kunzwisisa kuti hatinamati kuna Jesu takamira saJesu, tinonamata kuna Mwari Baba takamira saJesu. Hareruya. Imona pakunamata ipapapa pane vanhu vakawanda vano vanopotsa kutaura saizvozvi kwanzi haunamati uchiti e, Ishe Jesu muzita raJesu. Aa, kana tichiti muzita raJesu, chiro chinonetsa ndechekuti dzimwe nguva mashoko mazhinji atinotaura e, pakunamata kwedu, mashoko mazhinji atinotaura vanhu vakawanda havambofungi kuti anorevei, havazivi kuti anonyatsorevei, havazivi kuti kana tichiti muzita raJesu tinorevei. Tichiti Baba muzita raJesu havazivi kuti tinorevei, havambomiri kumbofunga kuti zvinorevei. Kana tichiti e, tinouya kuna Mwari muzita raJesu, tinoreva kuti tiri kuuya kwavari takamira saJesu. Haleluya! Takamirira Jesu kana takamira saJesu tisu, zvokuti kana tichiti ndinouya kuna Baba muzita raJesu, ndiri kuda kutoti Mwari Baba vandione saJesu, ndakamira saJesu. Vanotoda kuti vandione saJesu. Kana ndichitaura kumweya tsvina ndichiti muzita raJesu ndinokurayira kuti ubvepo, ndiri kureva kuti ndinoreva ndichitotaura ndichiti ndinomira saJesu ndichirayira mweya wetsvina uyu kuti ubve ipapo. Ndozvandiri kutaura kuti mweya wetsvina uyu undione saJesu, usandiona seni, undione saJesu. Ndo masimba atakapiwa iwayo. Mweya yetsvina inofanira kutiona painotitarira, haifaniri kuona, haifaniri kukuona iwe wakazvimirira wakadaro. Mweya wetsvina unofanira kuona Jesu. Uchiinda kuna Mwari, uchinamata kuna Mwari, Mwari vanofanira kuona Jesu. Saka unoenda wakamira saJesu. Zvino hauchagoni kuti kuinda kuna Jesu wacho wakamira saJesu, woti ndinouya kwamuri Jesu ndakamira saJesu. Hazvina zvazvinoreva. Ndo zvaunenge wataura kana ukati ndinouya kwamuri Jesu muzita raJesu. Saka kwanzi izvozvo hazvifaniri kuitwa izvozvo. Tine mamwe manamatiro anongoitwa zve nevanhu vanongotaura, unonzwa vachitaura muzita nomuropa raJesu. Haleluya. Hazvina zvinoreva. Chokutanga ndatotaura kuti kana tichiti muzita raJesu tinorevei? Tinoreva kuti ndiri kuuya ndakamira saJesu, ndiri mutsoka dzaJesu, ndichishandisa zita raJesu, ndiri kuuya ndakamira saJesu. Saka uri kuti ndakamira saJesu, woti zvemuropa raJesu. Muropa raJesu unoreva kuti chii? Chero pachishona hazvina zvinoreva. Muzita nomuropa raJesu. Uri kuuya wakazvinyika muropa raJesu here? Uri kuuya wakamira seropa raJesu here? Uri kureva kuti chii? Ndo chokutanga. Chechipiri, hazvimo muBhaibheri. Hapana pakanzaro, hapana pakanzi muzita nomuropa raJesu. Jesu achitirayira vakati endai muzita rangu, havana kumboti muzita nomuropa rangu. Nhume dzaJesu, e, vadzidzi vaJesu, pose pavaita zvinhu hapana pavakamboti muzita nomuropa raJesu. Saka iwe uri kuzviwana kupi zvemuzita nomuropa raJesu? Usa zvimwe zvinhu zvinogona kuita sezvinonakidza kuita, asi kana zvisiri mushoko raMwari hazvikukundisi. Mweya yetsvina ichikunzwa uchitaura kudaro inonzwa nokuseka zvayo. Yotoziva kuti uyu tariwana dununu redu pano. Rangarirai kuti takaudzwa, tinoudzwa kunzi kwanzi vanhu vangu vanoparara nokuda kwokusaziva. Kusaziva iko ndokunokupinza munyatwa ikoko. Kutaura mashoko asina maturo asina zvaanoreva ikoko ndiko kunokupinza munyatwa ikoko. Unenge wakutoita sebenzi uchitaura zvinhu zvisina kwazvakabva. Imbofunga imbofunga wosangana ne wosangana ne kuda neshumba kana kuti uri kurwisana nechimwe chinhu wotanga kuita sai wotanga kuita zvinhu zvisina zvisina nebasa rose kuti ah, ndinokutema nendege uri kutaura neshumba unodyiwa ita zvinoita kuti ukurire shumba usatanga kuita mashiripiti asina nomusoro wese uchitaura zvinhu zvisina nebasa rese ndinokutema nendege ndinokutsika nemota yangu iwe hautorina mota yacho e, ndinokuhisa sadza uri kungotaura hazvina zvazvinoreva Haleluya. Saka tinodzidziswa kuti tingwarire ipapo tisanamata tichitaura mashoko asina zvaanoreva. Kwanzi hatiiti zvekuuya kuna Mwari pose patinonamata ndochimwezve ichi. Kwaiwe unotova unotova pana Mwari. Wakauya pavari pawakapa mwoyo wako kuna Muponesi, ipo paya pawakazvarwa kechipiri. Mutadzi ndiye anotaura achiti, Ishe, ndinouya kwamuri muzita raJesu. Anotaura kudai nokuti anga asiri pana Mwari. Asi iwe wava muna Mwari. Mavari umu ndimo maunorarama uri. Asi kune vachiri kutanga kurarama hupenyu hweVamwari, vanhu vakadai havanzwisisi izvi. Asi zvinhu izvi zvakakosha chose. Saka hauti pose paunonamata, Baba tinouya kwamuri. Aa, haufaniri kutaura uchidaro. Usazviona semunhu asiri pana Mwari. Aakuuya nokuti ane zvaari kuda kukumbira. Aa, unotori pana Mwari. Wakatotakura Mwari. Wakatakura Mwari. Ndi wakati pawakaponeswa wakati ndagamuchira Jesu. Wakatotakura Mwari. Unofamba wakatakura pana Mwari. Saka usazvijaidza kufunga sekuti hausi pana Mwari. Mafungiro iwayo anoita kuti ukurirwe naSatani. Saka haufaniri kuita tsika yokuti kuna vamwe vanofunga kuti itsika ndo mavhuriro atinoita munamato. Baba, tinouya kwamuri. Ah, unombodirei kutaura uchidaro? Ingotaura zvauri kuda. Kana uchienda kuna baba vako vepanyika, unombodaro here? Unomboenda here kuti ha baba ndinouya kwamuri? Hanti unongosvika uchingotaura zvauri kuda. Haisi tsika yatakanzi tiite, saka usamanikidzwa kutaura mashoko iwayo. Usaita saizvozvo. Bhaibheri yeshanu ndima yegumi nena inoti, Asi nyama iya ino inonetsa kutsenga inopiwa kune vabva zera vava kunzwisisa musiyano wezvakanaka nezvakaipa. Saka iwe unofanira kukura, unofanira kushandisa magwaro nomazvo, upenyu hwako hunozonaka, hahuzopoti huchishata. Unenge wava kugara uchiwedzera kuvimba naMwari, nyasha dzichigara dzichiwanda, uchigara uchiwedzera kufanana naMwari. Hareruya. Saka ita semunhu ano anonzwisisa shoko raMwari. E, ndosaka tichikupai e, marhapsody ma, ma aya. Tinogara ndichiti ndichidzidzisa vanhu kuti mona pamarhapsody pa atinotumira iwayaya unowana kuti pane pane pakanzi namata uchiti kana kuti pupura uchiti unofanira kudzidza utori munamato wauri kutaridzwa iwoyo manyorerwo akaitwa minamato iyoyo inenge yakanzi namata uchiti pupura uchiti iyoyo ndo ndo manamatiro aunofanira kuita iwayo paunozonamata uri woga zvokuti kana wanga usati wadzidza kunamata itoita itotora rhapsody rako uchitora minamato iyoyo uchingoinamata panguva yako yekunamata hazvina kutomboshata unogona kuti panguva yako yekunamata wovhura wotora rhapsody rako wotora minamato iyoyo unogona kutora kana minamato iyoyo kana mishanu migumi kana mingani uchiitaura uchiitaura uzvidzidzise kunamata nomazvo Udzidze mutauro wakanaka wekushandisa pakunamata kwako. Regai tipinde ti, ti, pane umwe munamato uri pano. Ndoda kuti muteedzere mumashure mangu. Iti Baba vandinoda, ndinokutendai. Makandipa shoko renyu. Shoko iri ndiwo upenyu hwangu. Ndicho chiedza chandinoshandisa kuona. Ndinobvuma kushandurwa neshoko iri, richivaka zvose zveupenyu hwangu. Richinditambidza fuma yangu, iyo fuma iya iri muna Muponesi. Imi mava kuonekwa mandiri, saka ndiri kugara ndichishanduka. Pfungwa dzangu dzichivandudzwa ndichiwedzera kufanana nemi muzita raJesu. Amen. Haleluya. Regai tinamate ndichikunyengetererai. Baba ndinokutendai. Maleso broda kilia straka bojida. Makrebolistrama magroma jigibazi gronda. Ndokutendai ndokurumbidzai. Ndokutendai nokutidzidzisa shoko renyu. Hatisisiri vanhu vasina chavanoziva. Nokudaro hapana chinhu chinogona kutikurira nokutiparadza. Nyengeterera mumwe nomumwe wandanamata naye. Taura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake. Chinamata shoko raMwari riwande mukati meupenyu hwavo, vagone kukurira zvinhu zvavanosangana nazvo muupenyu, vagone kuita zvinhu zvavo nomazvo, vachinamata nomazvo, vachitaura nomazvo. Satani ndiri kudzingira kure kubva mupenyu hwavo, ndinodzingira kure mhepo dzose dzinoda kukanganisa mhuri dzavo, dzinoda kukanganisa kurarama kwavo, mabasa avo, chidzingira kure zvirwere zvose kubva muviri mavo, chirayira kuporeswa kwavo. Ndinomira saJesu iko zvino, chirayira kuti vaporeswe, vaporeswe, musana iwoyo uporeswe, dumbu iwoyo usiri kuda kupora uporeswe, musoro iwoyo uporeswe, makumbo iwayo anorwadza apore. Baba, ndiri kutendai, ndokurumbidzai. Amen. Haleluya. Zvakanaka, ngaitiwane nguva yekumborumbidza Mwari. Wanga usati wazvarwa kechipiri, da kuzonamata newe shure maizvozvo. Sangana zvekare musvondo unouya tichidzidza shoko raMwari saizvozvi. Mwari vakuropafadzei. Amen. Pachimiro rugare rugare rwa munondizorodza muri zvose zvangu, muri zvose zvangu, handina namo, handina namo, muri rwiyo rwangu, muri rwiyo rwangu, ndinongoimbiremi, ndinoraramire, ndinoraramire, mandipa mandipa chimiro, Mwari wemasimba ose, Mwari wemasimba ose, munotifari, nokusingaperi, makatendeka, Baba makatendeka, tsitsi dzenyu ihuru, Ishe munotifarira, Mwari wemasimba ose, munotifarira, nokusingaperi, Baba makatendeka, tsitsi dzenyu ihuru, Ishe munotifarira, munondizorodza, rudo rwenyu haruperi, rwakanakisa rugare rwangu, rugare rwangu, yeah. Rugare munondizorodza, munondizorodza, muri zvose zvangu, muri zvose zvangu, oh, handina namo, handina namo, handina namo, muri rwiyo rwangu, muri rwiyo rwangu, ndinongoimbiremi, ndinongoimbiremi, ndinoraramiremi, Makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu muchidudza muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga. Ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 166 928 kana kutuma tsamba pashona ror at gmail com. Muchida kupa mipiro yenyu neEcoCash, rovai nhamba star 151 star 2 star 6 star 58225 hash motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa Kingspay kupa mipiro yenyu. Shandisai code inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody, zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.